Kufungane kunaka kwenyika iyo ndichasvika pawira netsitsi ndichamira namuponesi ndichawa nenyerezi here ndichawa nenyerezi here chiremba mumanheru zuva rawira nomukanda ponesa towe kumusha ndichawa nenyerezi here musimba ratenzi ndoda kunamata ndiwe semuwani wemweya nyerezi yakupenya ingawe yangu pamusi unoshisa kwazo ndichawa nenyerezi here chiremba mumanheru zuva rawira nomukanda poneswa towe kumusha ndichawa nenyerezi here ndichawa ususu wa Jesu nomuparokodzo narine zvichandifadza mushawe ndarama kuti ndikawana nyerezi chiremba ndichawa nenyerezi here chiremba mumanheru zuva rawira nomukanda poneswa towe kumusha ndichawa nenyerezi here ndichafara kuona usu wa Jesu nomuparokodzo narine zvichandifadza mushawe ndarama kuti ndikawana nyerezi chiremba ndichawa nenyerezi here chiremba mumanheru zuva rawira nomukanda poneswa towe kumusha ndichawa nenyerezi here ndichawa nenyerezi here chiremba mumanheru zuva rawira nomukanda poneswa towe kumusha ndichawa nenyerezi here. Ndoda kukwasai zvakare muzita Jesu panguva ino patiri kusangana zvakare muchirongwa chatiri kutaura pamusoro pezviri mushoko raMwari. Tisati tapinda mukati menyaya yedu tichakumbira kuti tive nenguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kutendai zvakare matiunza pano kuti goverane zvakare zviri mukati meshoko renyu. Chitibatsirai mutipe shoko renyu sekuda kwamunoita imi. Tiregererewo kudarika kwedu paticharinzwa. Rapaiwo mwoyo yedu nemavanga. Mutipe tariro nekutipa rudo pakati pehama. Totenda kuti muchatipa zvose muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Nhasi nyaya yedu tichange tiri zvakare mukati mebhuku raGenesis. Genesis chapter 42. Tiverengerewo vhesi ya 6 kusvika pavhesi ya 8. Verse 6. Zvino Josefa wakanga ari mubati wenyika, ndiye waitengesera vanhu vose venyika. Vakoma vaJosefa vakauya vakamupfugamira, zviso zvavo zvakatarira pasi. Verse 7.
Josefa akaona vakoma vake akavaziva, asi wakaita seasingavazivi. Akataura nehasha navo, akati kwavari, mabvepiko? Ivo vakati, tabva kunyika yeKenani kuzotenga zvokudya. Verse 8. Josefa akaziva vakoma vake, asi ivo havana kumuziva. Amen. Mwari vakomborere kuverengwa kwezwi ravo. Musoro wedu wenyaya unotiwo Josefa akaona vakoma vake. Vamwe vanoda kuti uve mupfupi munongoti henyu akaona vakoma vake. Bhaibheri riri kutaura pamusoro pekuti muvhesi 6 Joseph akanga ava gavhena mukati menzvimbo yeEgypt. Ndiye akanga ari pakutengeswa kwechikafu muEgypt muya, sekutaura kwataita paya. Vakoma ndobva vauya kuzotenga chikafu ikoko. Takataurirana musi watapedzisira kutaura kuti vanhu vamwe chete vakatengesa Joseph kuEgypt vari paDothan ndo vamwe chete vakateera zviyo kuEgypt. Takawirirana pachena kuti mamwe makomborero atinorega achipfuura kuburikidza neruvengo nejealous necompetition, Mwari anozotitendera hedu kuatevera netsoka. Ichokwadi vana vaMwari kuti kana mitambo kana magemu ekuDothan apera, dzimwe nguva tinokangama kuti patinotamba mitambo yedu yekuvengana nekuita zvose zvakasiyana siyana, jealous and whatever, kana mutambo uchinge wapera, no matter kuti ndiani awina, chatinofanira kuziva ndechekuti tichazodzokera kumba. But chimwe nguva zvinoitika ndezvekuti mitambo yatinoita tiri mukati mekufudza kana kuti kumafuro, patinodzokera kumba inounza nzara. Ichokwadi kuti pakapera mutambo wepaDothan, vakomana vahwina nyaya yavo, vadya chikafu changa chava nemukomana, havana kuziva kuti kumberi kune umwe mutambo uchazoreba. Rega nditi ini vana vaMwari panguva inoyi, mushure mekunge taita zvose zvatinoitirana mukati meupenyu huno, ngatirangarirei kuti tichazodzokera kumba. Mitambo yekumafuro kana ichinge yapera, mavhiringana makanganisirana zvose zvamunenge maita, rangarirai chinhu ichi tichazodzokera kumba. Baba namai mavhiringana mukati memhuri, waonererwa zvese zvaitika, mutambo wapera. When reality dawns, chokwadi chinoitika ndechekuti unozoona kuti kumba wawega. Pane dzimwe nguva dzekuti kana tiri kumafuro tinofara zvakadaro zvokuti tinokangama kuti tichadzokera kumba. Mukati medzimhuri, mukati memisha, kumabasa nezvose, pane patinotamba tokangamwa kuti tichadzokera kumba. Vakomana pavakanga vachiita nyaya dzavo kuDothan vachironga, havana kuziva kuti nerimwe zuva tichadzokera kumba. Kana mutambo yekumafuro ichinge yapera, neimwe nguva zviyo zvichadiwa zvisipo pamba. Kana mitambo yekumafuro yapera, ndopa muchaona kukosha kweuya neuyo wamaita hana basa. Kana mitambo yepaDothan yapera, reality yapo, ndopa noteerwa zviyoka kuIjipta. Panguva inoyi ndoda kuti tore vana vaMwari panyaya tifambe pitesi. Josefa uya watakatengesa kuIjipita ndiye agavhena muchapter 6 paIjipita yose. Zvikanzi imo muvhesi 6 manje ndopakateera vakoma avo pari kunzi, and Joseph's brothers came and bowed down before him with their faces to the earth. Nyaya hope dziya dzatakambotaura pamusoro padzo muchapter 37, hope dziya ndokuzadziswa kwadzo. Regai nditi vana vaMwari, nzira ingareba. The road
may seem to be dark and so meandering. It may appear to be long. But chokwadi chiripo ndechekuti rodi inosvika. Nhasi tiri kusangana nevakoma vakapfugama pamberi pemukomana uyu. Verse 7 yobva yati vakomana varohwa nenzara. Hapana chavakaona. Munoona vakomana vakanga vachiziva kufokasa pachinhu chavanoda. Focus yevakomana yakanga isiri pane zvimwe zvinhu. Yakanga iri panyaya yezviyo zvavatumwa namudhara. But verse 7 iri kuti manje Joseph saw his brothers and recognized them, but he acted as a stranger to them and spoke roughly to them. Then he said to them, where do you come from? Joseph vakomana vachisvika so ari gavhena, vakomana vari kusvika, anotarisa vakomana vaneta nerwendo rwekufamba kubva kuKenani kuuya kuIjipti kuzotsvaga zviyo. Ari kutarisa mukuneta ikoko vachisvika, anoona kuti aikaikaka inga vanhu vekumba vauya. Zvikanzi anoona vakoma vake. Ndoda kuti mubate vara iyi. Chapter 37. Mbonitarisira pa chapter 37. Muverenge pa chapter 37 pane nyaya ndiri kuda ipapo. Yandoda kuti undiverengere ndiverengere vhesi ya 17, 18 ne19. Ndiverengero ipapo toni. Verse 17. Yes. Murume akati vabva pano nokuti ndakavanzwa vachiti ngatiende Dotani. Josefa akatevera vakoma vake akandovawana paDotani. Akatevera vakoma vake akanoona paDotani. Verse 16. Verenga futi verse 16. Iye akati ndinotsvaka vakoma vangu. Ndondivudza hako. Right. Verse 16. Ndinotsvaka vakoma vangu. Verse 17. Yatiya akavanotsvaka akanovaona paDotani. Verse 18. Ivo vakamuona achiri kure. Verse 16 yataka akati ndotsvaka vakoma vangu. Verse 17 ikati Josefa akanowana vakoma vake paDotani. Verse 18 ivo vakamuona ari kure. Zvino asati asvika kwavari vakarangana kuti vamuuraye. Right. 19. Vakataurirana vachiti hoyo muroti uya wauya. Uyai zvino timuuraye timukanjire mune rimwe ramakomba avo. Vakoma vari kufudza vari paDotani. Bhaibheri riri kuti iro Josefa paanoenda kunovatsvaka, paanosangana nemukomana paShekemu, murume aitenderera paShekemu, Bhaibheri rinoti iro paakabvunzwa akanzi uri kutsvakei? Zvika ndiri kutsvaka vakoma vangu. Ndoda kuti muone futi vara rimwe chete iroro. Paanosvika paDotani, Bhaibheri riri kuti iro akaona vakoma vake paDotani. Pazasi pacho paari kusvika paDotani kunonzi vakoma vake vakamuona ari kure. Vakoma pavari kuona mukomana achibva kure vanoona muroti. But muchapter yataverenga zvakare, muchapter yatabva mukuverenga Josefa agavhena mukati menzvimbo yeIjipti, pavhesi ya6 yechapter 42, Josefa anoona varume vachisvika endi vari kusvika kunonzi vakoma vake vakatevera chikafu. Verse 7 inotiyo he saw his brothers. Ndoda kuti tambe nemashoko aya. Vakoma pavakaona Joseph paDothan, they saw a dreamer, vakaona muroti. Josefa achari paShekemu akaenda kunotsvaka vakoma vake. Josefa paanobva paShekemu achienda kuDothan, anoenda osvika ona vakoma vake, but vakoma pavanomuona ari kure, vakoma havaone munin'ina, vanoona a dreamer. Ndonakidzwa naJosefa, who is now a governor in all the land of Egypt. Kwete governor woga, ndiye ari kutengesa zviyo kuvanhu vose vepasi rese. Paari kuona in the mix-up yekuya kwevanhu vari kuya kuzotenga zviyo. Ndoda kuti ndikuudzei kuti vakomana ava handivo voga vakanga vauya kuzotenga zviyo. There were a multitude of people.
vanhu vakawanda vakanga vaya kuzotenga zviyo. Mukati meconfusion iyo ndikuona mukomana akagara paitengeserwa zviyo, ari kumonita matransactions achiitwa. Mafaces akawanda anopfuura. They did not catch his attention. Ndikuona vanhu vakawanda from all lanes vari kutenga. I don't want to think and limit myself papfungwe yekutiyo vana vaJacob ndovega vakauya kuzotenga. They may be some other people vakatobvawo kuKenani vakauya kuzotenga zviyo munzvimbo nekuti nzara yakanga iri pasi rese. But mafaces ekuKenani nekufanana kwawo nekuti vanhu vanofanana kane maregions avo, Joseph sees some faces. Anotarisa mukati meconfusion. He sees some familiar faces. Maziso ake anovhura. Anochinja siti kagariro kanga akaita. What a surprise yekuona vanhu vaanoita sekunonzi akajaira. He almost stands up kutarisa kuona kuti ndiri kuona zvakanaka here. Munoziva vanhu kana vachiona chinhu chavasina kutarisira. There's this behavior kanoitika paattention nemareactiri anoita vanhu. Joseph anotarisa unyatsona kuti am I right? Ari kuona vakomana vari kufamba mukati memultitude. Vari kufamba kana vakanga vakagara kune vamwe kuchinzi now it's your turn yekutenga. Vanosimuka vakomana vese vari 10. Pavanosimuka ari kutarisa vanhu vari kuuya. Anoti I can't be wrong. That can be Reuben. That is brother Simeon. That's Levi. Zebulun. Vari kutarisa so ari kunyatsoona kuti vakomana ndiwo vakomana vari kuuya. Bhaibheri kutiro vakoma vakamuona semuroti. Joseph haana kuverenga kavhesi yekuti vakamuona semuroti, because pavakaronga akanga achitouya. Tisita kuverenga Bhaibheri nezvakaitika. Bhaibheri kutiro vakoma vakamuona semuroti. Vakoma vaaitsvaka paShekemu, seeking my brothers. Vakoma vakaona paDothan, he found his brothers. The same brothers vari kutiwa the dreamer is coming. When he was governor in Egypt, akagara pazviyo when they were ushered kuti vanotenga zviyo. Joseph did not see the murderers. Joseph haana kuona vakomana vakamukanda mukati megomba. He saw his brothers. Joseph anoona nemaziso akasiyana nemaonero andinoita. Vanhu vose vakandibata zvakaipa. When they come, I have to see them in their description. All the pronouns and the adjectives dzinofana kuti Joseph is now a governor. Vakomana ndoda kufunza kudai ndandini newe iwewe dai wanga uri iwe neni. Vakomana vasvika ka havana chinhu chavainacho. You are a governor in Egypt. The army is at your command. Masoja Egypt. Joseph ka, he was an endangered species in Egypt. Vanhu varipo masoja ese vakaisa security nekuti kuri kuuya ndudzi dzakawanda. For your own information, nyaya yemaspies ipapa yaikwanisa kupinda. Ndosaka muchiona kumberi anoishandisa Joseph, because it was a common thing yekuti even spies would come kuzospire in the pretext yekuti vada kutenga chikafu. Mukarangarira nyaya yemaGibeonites, how they infiltrated vana vaMwari. Vakauya vachitozvotsvaga chikafu vaine zvinhu zvakabvaruka, hembe dzakabvaruka nechingwa chakaoma. It was also a way yaikwanisa kunge ichishandiswa kuspire about the country, vanhu vachiuya kuzotsvaga chikafu. Saka security yaJoseph, I want to think kuti it was put on high alert. Nzvimbo yaakanga achishandira as a governor yakanga yakachengetwa. Ndikuona vakomana vakamira nemabhiza ane asha. By the way, at that time mabhiza ekuEgypt
They were the best. They had the best chariots and the best armies. Joseph security yakamutenderedza ari kuona vakomana vepagomba vakomana vekumutengesa pagomba ari kuona vakomana vekudya achichema ari mugomba. They are moving towards his throne. He could have just instructed the soldiers to strike them, kuti varume ava vatopuwa samari ava vatongwa. But when he saw them, he saw his brothers. Akaona vakoma vake. Vana vaMwari panguva ino here kaitaurira nenyaya iyi. Mukati meupenyu hwatiri kurarama takambotaurira paya tikati vakoma havarambirwe. The same brothers vakamutorera nguo. The same brothers vakamukanda mukati megomba. Varimo vakoma havarambirwe mukati memhuri. Havarambirwe mukati memabasa, mukati mechechi, mukati menyika. Havarambirwe varimo vana mai Potifa. Varimo vanhu vakakutoresa from Dothan to Egypt. Rega nditi kumunhu waMwari panguva inei. Vakoma varipo zvino nhasi vasvika vakagara pandiro yezviyo ndiwe. How could you have reacted? Apa pakadai pakatanga kuiswa volume yedzimbo dzakuimba kuti nhasi Mwari waisatafura vakomana vaya havana chinhu. Pakatanga kunzi vakomana batai vanhara isai mujere. Joseph anoti mukati menhoroondo, mukati mebvoringo nehuruva yevakoma vachiuya kwaari vakamutengesa, anoti akatarisa zvikanzi Joseph saw his brothers. Anobotaura nemakristu. Makristu akavhiringwa mukati meupenyu. Havana kuvhiringwa mumhuri chete, vakavhiringwa nekuchechi. Havana kuvhiringwa kuchechi chete, vakavhiringwa mumarriage. Vakavhiringwa musociety, vakavhiringwa kupolitics, vakavhiringwa kubasa. Ndiri kutaura pamusoro pevanhu vakavhiringwa nevakoma. Mavhiringwa mai, mavhiringwa baba, wavhiringwa mukomana, wavhiringwa musikana. Nhasi ndo vakagara pazviyo but vakoma vasvika. Apa ukaona wabuda apa munhu waMwari waenda kudenga. Wakuti munhu akakuvhiringa pauri kumuona ndivamwene vakakuvhiringa but uri kuona mai vemurume wako. Vakati kuramba mushe vakati hatidi mundere. Vakati hatidi mundere pano kana mushona. Vakakuramba uko kwazvimba. Vakati bva kuno hatidi kuona kuno hakurorwe mundere. Ukanogara nemurume wako musina chinhu muine poto 1 yamaigezera maoko, yamaibikira usavi, yamaibikira tii, yamaibikira sadza. Pana apagara mundere ibva pano, apagara mushona pano. Enda unogara nemushona wako nemundere wako kuHarare ikoko, ndobva matanga mbichana. Ndimavo muchitambura kunge musina hama. Shamwari dzisingakufonerei kana kukukwasai. Muri moga muchishupika makadaro. Nhasi Mwari ndobva aita zvaanoita. Ndobva akubvisa paShekemu, ndobva akusvika paDothani, akuburitsa mugomba, ndobva akupinza mukati menzira nevakomana vake, ndobva akutengesa kwaPotifa. Mai Potifa ndobva akutengesa kujere. But ndimai avo vakaita izvo vakatanga nyaya. Nhasi vakagara pazviyo. Regai nditaure nevanhu vakagara pazviyo. Kwete pazviyo chete, pazviyo pacho vakagara pachigaro but vakoma vasvika. Unoita sei nhai muroora? Vakoma vasvika. Unoona here vakoma? Kana kuti unoona mondi anzi Josefa anoti akatarisa anoti haiwa vakoma vangu, vakoma vasvika. Unoona sei? Murume akakuvhiringa nemukadzi akakuvhiringa, mwana nababa vakavhiringana. Kana baba vachinge vasvika vakakuvhiringa, havana kubhadhara fees yako yekuchikoro, hapana zvavakaita mukati meupenyu hwako. Ndo vakatokutsikirira kuti zvikaramba ukabva pamba uchitiza. Ndobva waine ndobva vanogara kwavakagara Mwari, ndobva achinja road ndobva yava yemakomborero. Nhasi vakagara pazviyo. Nhasi wakagara pazviyo. Hama uri kudzinyorera nzira. Unoziva kuti kana uchida kuona kuti vanhu vane hasha mazuva atiri kurarama, teerera vachiimba nziyo. Nziyo dzavo bedzi dziri kunyorwa mazuva ano dzinoita kuti pamaketi paite zvakanaka. Inziyo dzerevenge.
vakandigadzirira tafura vavengi varipo, haimedzeketi kana usina kushotesa vakambokukanganisira. Kana dziri mota dzotonyorwa mashoko ekuratidza kuti panapa makabvendi muchiti handizi chinhu, but Joseph anoti kunyange zvakadaro pazviyo vakoma vasvika. Unoziva kuti ukaverenga nyaya yaJoseph, tiverenge verse 25. Verse 25 timbonzwa imwe nyaya iri ipapa. Verse 25. Josefa akarayira kuti midziyo yavo izadzwe nezviyo, uye kuti mumwe nomumwe adzoserwe mari yake muhomwe yake, Yes. uye kuti rapirwewo nguva yokufamba nayo. Verse 27. Verse 27. Akapa nemadhongi. Verenga. Mumwe wavo wakati achisunungura homo yake kuti ape mbongoro yake zvokudya, pavakavata usiku akawana mari. Right. Ndoda kuti muone Joseph, because mavhesi aya kani haana kunyorwa mubhaibheri kuti tingozadza Mwari vangozadza. Totofana kutopinda chechi nemavhesi aya. Saka akatonyorerwa vanhu vechechi, nevanhu vanogara mudzimhuri, nevanhu vanogara munyika, nevanhu vese vari pasi tenderere, kuti kana masarudza kuda kuva semakristu, tarisewo zvakamboitwa nevamwe mumashure. Joseph ndigavheni, vakomana vekumukanda mugomba nekumutengesa ndivava, ndo vakomana vakamukonzera kuenda mujera. Zvikanzi pavhesi 22, and Reuben answered them saying, did not I speak to you saying, do not. Vari kunetseka. Joseph asati ambozvizikamwa, but nyaya ameno zviri kuitika, nyaya yavo iri kuhaunda. Verse 23, zvikanzi, but they did not know that Joseph understood them. Vaitaura neukwa kwavo rurimi vachita sekuti Joseph muIjipita haanzwi. Vari kutaurana nyaya dzavo. Joseph ari kutonzwa. Ukaverenga Patriarchs and Prophets inotiyo ndo paipika Joseph kuti vakoma vake vakatendeuka. Kwanza aivanzwa vachitaura zvikanzi, for he spoke to them through an interpreter. Saka iva ifungidzira kuti kana iye aitaura navo kubudikidza nemuturikiri, saka vaifungidzira kuti zvavari kutaura havasi kuzvinzwa. Zvikanzi, and he turned himself away from them and wept. Then he returned to them again and talked with them. And he took Simeon from them and bound him. Muchaona kuti mushuku dzaJoseph, vana vaMwari, mukati mekurwadziwa kwake akaenda kunochema kusangana nevakoma vake kuti at last I've seen my brothers, kuti avaone panzi pavo paine mainterpreter akanga achiduridzira. Joseph could have said something, but haana kuda kuchitaura in the presence of the Egyptians. Akaenda kurutira akanochema ari one, vakoma vasara vari voga. Adzoka apukuta maziso, anosvikotanga futi kutaura through an interpreter kunge pasina zvaitika. Regai titi kuvana vaMwari panguva ineyi, pane vana vaMwari vakakanganisirwa mukati meupenyu. Pane vana vaMwari vakavhiringana, whether ndekuchechi, whether kumba, musociety, kumhuri, munyika ndekupi. But terera nyaya yakaitwa naJoseph. Joseph anotiye vakomana shungu dzamubata achiona kuti vakomana, the architect wokundikanda mugomba was Simeon. Munamba vaziva here izvi kuti munhu akaita kuti Joseph ade kuurayiwa ndiSimeon. Ndiye akanga ari pamberi paviolence, achitaura kuti pasi naye ngaafe Joseph. Zvikanzi Joseph akatarisa Simeon, so ndobva ndiye mudhara akanga achironga nyaya yekuti ndife. Pane kuti achema akatarisa Simeon amubate kola kuti varume ndiye munhu wacho, batai munhu yafe. Kwanza akatsauka akaenda akanochema ari wega, akapukuta maziso akadzoka ari normal as if nothing had happened. Regai titi kuvanhu vaMwari, pane vaKristu vane dambudziko iri. Pakunamata vanoenda panzvimbo yakavandika, pakupfeka vanofuna kupfeka hembe dzechechi, vanoenda padzimba vovhara dhoo vopfeka, vomuna vakasvitwa nehembe dzechechi. But when they are addressing their challenges, vanochema in the presence of Egyptians. Ataura pamusoro pevanhu vasikagone kuti kana zvavabata vanonochema vari mbai mukati, vochema vopukuta maziso vodzoka maziso akachena. Dambudziko heri kumaKristu anhasi ada kuchema ari pamusoro pemba.
enda unopukuta maziso, chema uri kumba kuseri uku mai nababa, kana mavhiringana imbochemai muri moga uku, mopukuta maziso mouya kuvana maziso akachena. Joseph akanochema roga, vakoma unoziva kuti dai akanga ari mai nini vanhasi namai guru vanhasi. Mbuya vabva kugokwe vakanga vachivanetsa, vaitanga vadaidza vanhu vemusele yezvekunamata, vaitanga vadaidza sele yekumusangano, vodaidza vegroup kuti uyai muzoona mai vaya vandaitaura. Come and see the devil. Vandaitaura nezvake ndivavava vasvika. Komboni yese yaiziva kuti vasvika, but Joseph anoti vakomana vapinda. When all the people vaiona vanhu vari kuuya kuzotsvaka chikafu, Joseph was seeing his brothers. Vamwe vese Joseph achitoziva kuti varume ava ndo varume vepagomba. Joseph achiziva kuti varume ava ndo varume vekundidaya. In the presence of the army with all tools, majera aripo, vakomana firing squad iri paposition, he saw his brothers. Anoona vakoma, anonochema ari mumba yemukati. Abude mumba yemukati, verse 25 ndo yaverengwai. Zvikanzi Joseph akapa kuma Egyptians. Zvikanzi vakomana zadzai masaga, mudzosere mari yavakomana. Ndo zvinoitwa nemunin'ina kana aona vakoma. Vakomana muneshuwa kuti dai vanga vari inini vakomana neni, vakomana vauya vaine nzara, nemari yavo vaidzokera rimwe gore. Takamboenda pane imwe nzvimbo tichida kutenga something, tikaona umwe murume achinzi imi baba budai murai, budai murai. Tikashaya kuti chii, zvikanzi maionererwa stereki, maionererwa payo. Mara iva nayo yakachinjika isini yakabatana, but akabviswa muraini rekutenga chingwa. Nekuda kwekutiko pari kwazvanga zvakamboburana. Regai nditaure panguva inei kuvanhu vakateerera kuti mukati meupenyu hwanhasi hwatiri kurarama, dai vamwe vanhu vaipiwa mukana tiri kurarama nevanhu vekuti vamwene vakauya vachida chinhu vanokwanisa kunzi budai muraini. Nekuti vane nhoroondo, Joseph haana kudaro, anototi vakomana zadzai masaga. Unoziva, kana uchida kuona mweya waJoseph unonyatsoona kuti vakomana ka kuchechi ndiri kuimba, but apa tine chechi iri bhita. Kana uchida kutanga chechi yanhasi inozara vanhu one day within a minute, temper and tinker with their emotions. Paunongobata panyaya kuti vese vasina kubatwa zvakanaka uyai kuno, Jesu anokudai anosimudza marombe, panobva pakandwa mavhesi anobva amonyororwa, zvimbo zvichiimbwa zvinoiswa gitare rakachunwa zvakanaka, maemotions otutuma vana vaMwari. Unoona vanhu vese kumusha kwako vari vana Satani. Joseph anoti ai vakomana, takaburana hedu, zvakaitika, but vakoma vape izviyo. Rega nditaure nemakristu anhasi, vakavhiringwa. Kana tiri kuda kuenda kudenga, no matter ndiani akakuvhiringai, pai vakoma zviyo. Iri mubhaibheri. Bhaibheri rakanyorwa nemweya waMwari, vanhu vachifemerwa nemweya waMwari, Mwari achinyora kuti vanhu vanhasi musajamba, kuti pamuri kuverenga nyaya yaJoseph, Joseph munoona akatumwa naMwari, akatumwa nababa vake, akaenda kuvakoma vasikade. Mwari rudo, vanhu vaMwari, kana usina rudo uri bhera nongoti ngwere. Tapanzwa ipapo, tapanzwa. Vakorinde 13 tapanzwa, muri right. Vanhu vaMwari tarisei mone resilience yakaitwa naJoseph. Unoona so mfana achifamba achibva kuHebron achienda kuShekemu, tapanzwa ipapo, mapoints iwa yataanzwa. Vanhu vaMwari mona achibva paShekemu achienda, munoziva here kuti vana vaMwari in other words vanhu vanobva vaisa makosi, in other words vanyori vakawanda vanobva vati mutumwa waMwari akasangana naJoseph paShekemu, tapanzwa ipapo.
Mwari, munoona panhingiriki napa between Shechem and Dothan, it was a dangerous route, just like the same from Hebron to Shechem. Tapanzwa ipapo mapoinzi iwayo taanzwa. Pakakandwa mugomba, totenda Mwari, gomba ranga risina mvura angada yakanyura. Mwari akamuchengeta kunyange vakandikandira, taanzwa mavhesi iwayo. Taanzwa. Hatina mboaramba. Mwari akamuchengeta from Dothan to Egypt. Pakati apa angada yakafa pane dehydration. Ndobva anomisa mumba maPotifa, tapanzwa Mwari akanga ainaye mapoinzi iwayo tinawo muomwe. Pamwe patanzwa futi ndepekuti mai Potifa vanoti ivo zvese zvaibatwa naJosefu zvakanaka, ndobva vazochiva Josefu. Ndobva akandwa kujeri, tapanzwa kuti akaburiswa kujeri Josefu amirira Mwari. Tanzwa mapoinzi. Poindi yakadii vanhu vaMwari? Mainzwawo here poindi? Iri kuti iyo Josefu akapa vakoma vake vakamutengesa zviyo. Haidi kujambwa iyi. Haidi kujambwa iyi. Uri muKristu but uri kusarudza vanhu nezvavakakuitira. Wazati imba yabamukuru aka inoziva they did us very good tiri vana vadiki, but ava vaiva neutsinye kana tendesa ndivatengese iwe. Apa Josefu akaisa zviyo. Apa akaisa zviyo. Chii chakamuisisa zviyo mukati memasaga evanhu vakanga vakutengesa? Because he saw beyond his affliction, he saw his brothers. Zviyo. Mamwe vese kwese uku ndoza kuti vanhu vaMwari havana dambudziko rekutambira Mwari wavo. Vanhu havana dambudziko rekuuya kupractice. Vanhu havana dambudziko rekuimba mumachechi kwaya, havana dambudziko rekurega nyama, havana dambudziko rekurega fanta nekoko nekuti mune shuga yakawanda. Musi uno Ronaldo akairamba, munhu asiri wechechi. Ndobhora akairamba pachena pa. Kune maKristuwo kuti pamwe chete nevesport vanda zvesport. Vekuchechi vanoenda zvekudero vanoregerero zveutano. Fine, that's fine. But ndiri kuti warega koko, warega fanda nekuti ine matispuni akawanda iwayo nenhamba dzawo. Munhu waMwari zvese zvotazviona. Ipa vakoma zviyo. Apa. Zvikanzi Josefu akapa nemadhongi kupa ration yechikafu yekupa nemadhongi acho kuti adye, because vanhu vacho ngavadye. Madhongi pari kwenda adye, but kune vanhu nezvinezvi vanotoprefera kufidha imbwa kudarika mai vakavarera nekuti vakaburana. Mili yembwa ikangoshayikwa panoita noise, but mai vachifa nenzara kuruzevha. Mukati meHarare vakomana kuwana mota dzichifamba, ungazofukudza kuti kuna mai vanonzara nenzara kwechiyugu. Ndiri kutaura nemunhu ane mota 5 pamba, but mai vanoenda nebhara kuclinic nekuhospital. Raini kutobatanidza mari. Wakabata foni mainini. No, kwanzi muchemberi warwara, but zvavakatiitira. No, I think they can look for help somewhere else. Munhu waMwari Josefu ari kuti zviyo musaga vadzorere mari. Apa unopabudera apa. Dai wangu akaona vakoma. Zvikanzi vakoma vangu handikavatengesere zviyeni. Ndiwe kumba kwedu vana. Verse 27 wangu waverengere shamwari. Verse 27 verenga chapter 43 verse 9. Manya ipapo toni. Ini ndichava rubatso rwake. Mungamureva paruoko rwangu kana ndikasauya naye ndikamuisa pamberi penyu. Verse 22. Verse 22. Verse 22. Zvino taburuka tine imwe mari mumaoko edu kuti titenge zvokudya nayo. Hatizivi kuti mari yedu yakaiswa muhomwe dzedu nayo. Muriwana nyaya yakanga yaitika vakomana ava. Josefu ari kuramba achivabvunza zvinhu zvakati wandei. Ndobva atiye Simeon kujeri, because toda kuti munotora. Akabvunza nyaya yaBhenji, akabvunza nyaya yababa, akavawanzira mubvunzo nekuvapa tumhosva. But pfungwa yaiva naJosefu yaiva yekutora yekunzwa information yekumba, because basa raimurambidza kuti azvirivhile, because he was now governor in Egypt, but aida kunzwawo zvekumba. Saka muchiona kuti Simeon anobva anzi ngaasara ari mujere. Munoziva kuti kana muchida kuona kuti nzara ine simba, tarisai munhu akabatwa Simeon.
Mukatarisa Simeon pakaitika nyaya yaDhaina hanzvadzi yavo ndiye naLevi ndo vakomana kudivhaisa plan yekuuraya mashekemedzi ese aya vavachekesa ningiri vavasikamusaiza ndobva vaponda varume vese ndobva vauraya ndo vakomana ndiye mukomana ari muone kuti nzara ine simba sei. Munoza whenever a principle is violated you can't escape without bruises. Simeon kuiswa muchitokisi kuvharirwa naJoseph zvikanzi vaita matokisi ese ava zvikanzi endai munotora mukomba mupfana mudiki wacho kana musiri maspice pese paitsvagwa bhenji apa. Munoziva pane imwe mubvunzo mukati meupenyu inenge ichikotsvaga ana bhenji yekuti ichauti vari kundibvunzire mubvunzo sei maoccasions akadai so pari kutsvagwa ana bhenji apa nana Jacob kuti zvakamira sei kumba. Zvikanzi vadzokera Maria vasvika kumba vapa report kuna mudhara taona zviyo but vakadzosera mari tokwanisa kuti pari kutsvagwa conflict pakati pedu navo and whatever. Ndobva kwanzi murume ari kwakati anoda kuti bhenji auye zvikana mudhara hazviite. Bhenji akaenda uko zvatoipa because Joseph akafa Simeon ari ikoko saka ndotorasikirwa nevatatu. Ruben ndo paanozopa iye kuti iyo inini kana muchida assurance ndokupai vana vangu 2 kana sina kudzoka navo modhira nevana ava mouraya. Muri kuona kind yaRuben type yaRuben adaro Judha ndobva ati hayo kana iri nyaya yevana no isainini ipapo. Mukazoverenga kumberi uko muchaona kuti Judah became the surety yaBhenji even kuna mudhara. Saka vadaro ndopa vanodzoka vadzoka waverenga vhesi aniwe pane nhingirini yandiri kuda vhesi ya 16 ndiverengerewo vhesi 15. Yes. Zvino Josefa akati achiona Benjamin anavo akati kumutariri weimba yake uya navarume mumba uye ugadziri nokuti varume ava vachadya neni. Dzokorera futi zvino Josefa akati achiona Benjamin anavo akati kumutariri weimba yake uya navarume mumba ubaye ugadziri nokuti varume ava vachadya neni. Vakomana ava vauya varume ava. Why is so special among all these other people who have come to buy grain? Varume ava ngavauye enda navo kumba kwani kwangu. Vanhu vakatengesa Joseph kugomba ndakuenda navo kupi. Vazhinji vakanzvengwa mubare muno pachena chena apa vakadzvengwapo kutizwa kungonzi bedzi vapinda mutaundi kungofona zvika ndiri mutaundi ndoda kuuya kumba munhu ndokutodzima foni vakadzokera kumusha nenyaya dzekumakomba idzi. Pano pachena muHarare vanhu vakanzvengwa muHarare in the guise and in the spirit of revenge. Vanoda kuuya kumba kwangu vanoda kuzodii vanoda kuzondikanzira mushonga vanoda kuzoita sei. Josefa ari kuti vakomana maEgyptians torai vakomana muende navo kupi kumba munyatobika mushe. Mamwe mavengeance anotiyo mupinde mumba navo kwayo imba kwayo zvoreva kuti havazi kungodyira kwese vatorewe munhu waMwari ndati inini Josefa akaona vakoma. Rakantaura nemakristu ekuti kana iri nyaya yekuti tasvika isu vafundisi tinoratidzwa dzimba dzose. Rakantaura zvekubasa kwedu isusu manje titoradzwa yadhi yese nemakenele embwa tinoratidzwa kunzi pane apa isi these are where my German shepherds. Unoona munhu ane 20 imbwa dzakanaka dzakasimba panapa isi this is swimming pool kunoku ndevaenzi kunoku ndokwekuti kana mukama waya so pastor kunoku hatiri kuti mudisturb ndokwamunogara kunoku nemhuri yenyu chero mukanya mhuri. By the way, how many children do you have? Panapa chirungu mune vana vangani pastor zvokuti we wish one day you would come and camp here even for a week. No one will disturb you. Mune muchingozviraramira isiri kuenda kubasa kwedu. Vakauya madzimai eruwadzana anoratidzwa makona ese nemubhathroom vanoratidza but mbuya vakanzvengwa muno muna chinhoyu mutauni nekuti vari kunziwe mbuya ava vada kutichengeta mushe patati chengororana. Ndati munhu waMwari Joseph ari kuti iye Joseph ari kuti iwe Egyptian tora
varuma uende navo kunhingirini mumba nhasi ndoda kudya navo. That was a high privilege. Wapawerenga musherewe nhasi ndoda kudya navo apo pa 16 apo verenga penyama panzi chiyapo. Take this men 16 verenga 16. Zvino Josefa wakati achiona anavo akati kumutariri weimba yake uya navarume mumba ubaye ugadzire wabayire uvagadzire. Ndaapo makastoma akava ane nhoroondo iyi yekurerwa mombe chikafu. Why these customers? Because Joseph saw not his enemies at Dothan, but he saw his brothers. Munhu waMwari ndiri kuti unoenda here kudenga rimwe chete naJoseph. Murume akakuvhiringa tazvinzwa izvozvo, mukadzi akakuvhiringa tazvinzwa, baba vakakuvhiringa, hama neshamwari dzakakuvhiringa, but pari kunzi panapa uyu akati mutorwa uraya mombe, unyatsoiuraya zvakanaka mombe, unyatsobika mushe muto wakanaka, iwe wakadzvenga amwene muna chinoi. But panoti Satani bvapa unenge uripo wakafitwa nedhoka iri paposition, maskati unenge makuseni kuchiedza unenge une masokisi edhokas, heti yeuru yedhokas, malegoma edhokas, hembe yacho the fabric yacho yewinda yechiwinda so yedhokas yegreen, maskati unenge une heti veranda nefabric wemaskati yejiradete kwakupisa obva wati karibhoni kedhokas, kabhegi keyelo negreen kakanomecha uri kupinda dhoka iri paposition, but amwene wakavatiza muna chinoi. Joseph auti uraye mombe tidye, urayai tidye. Verenga vhesi 32 to 33. Vakamupagurira iye oga naivoga navaIjipita vaidya naye vogawo, nokuti vaIjipita havana kutenderwa kudya navaHebheru nokuti zvinonyangadza navaIjipita. Verse 33. Vakagara pamberi pake wedangwe pamudangwe wake nomuduku. Mira ipapo uri kuonapo Joseph akaona vakoma ari kuti chikafu chagadzirwa manje zvikanzi right maIjipita garai idyai muri kwenyu, vaHebheru vanodya vari kwani kwavo. Ndobva aronga macheya nemazera avo. Josefa anga agara pacheya yake. Ndoda kuti muona kuti dai ndaandirini manje vakomana ava nekuda kuti hope dzazadziswa vakatozopfugama, ava ndo vaidya vakagara pasi manje type. Ava ndai vagadzika pasi vonyatsogara pafloor vodya vakapfugama, sezvo hope dzakandiudza mumunda kuti vakapfugama vakatopfugama futi. And army yekuinforce ndaandinayo. Asi Josefa anoti vakomana taakudya zvino. Ndobva aronga Rubeni panzvimbo yake nemazerani. Ndoda kungobvunza wakomana nemawasikana ndimo zvitire chechi nekabudiriro kaunenge waita kekuti mota dzese zvakanaka zviri pauri munhu waMwari, vanhu vaikuseka. Unoziva kuti kare taipfeka masheti akareba, waifamba usina kupfinyira masheti yaita kunge staira, nyamba kuri kuvhara zvigambo kumashuro kuti vanhu vanozoona. Otofamba wakavhara sonza pfinyira sheti say you know kuvhara kuvanhu vachiseka. Vanhu vanoseka vanhu vanodya sadza iwe vachiseka vanhu vachidai Mwari ozongovhiringidza nyaya dzake oita zvinhu zvake so Joseph Mwari avhiringa tunhu twake achuna so otongoerekana zvaita munhu waMwari panguva iyoyi. Ndo pari kunzi apa Joseph akati vakomana vaitidya maEgyptians idyai moga. Rubeni akada asina kudyira mbo, Simeon aita paposition yake. Ndoda kuti kuvana vaMwari panguva ineyi wakavhiringwa. Ende pari zvino ndione uri kurira pamutauriro wanhasi, ndione ese. Kana pachitaurwa mari, kana pachitaurwa mota, kana pachitaurwa utano, kana pachitaurwa kupfeka chaiko ndiwe.
but vakoma vauya unovadyisa vari papa. Pane vana vanototi pasina kutomboburana akasvika pamusha so ari last born. Munoziva kuti vazhinji isu first born we did not get the privilege of going to school. Vakatozowana mukana ndini last born ekunoku isusu ekuhondo takangova nemaso matsvuku hatina chinhu. Ndimi mune mari yose yafana ndimi makazosvika makombiyuta before computers guys. Ndimi akuziva makombiyuta nemafoni anobayiwa ndimi munozviziva izvi. Isu hatipo ipapo ndimi mapinda vakomana. Zvino murehwa zvangu iwe hanyati vaya tasvika padare neurombo hwangu. Mfana tikasvika padare aine mota anenge achitaura achistresa mapoints nekurova key. Kaka nyaya ikangodai so munati kudii dai baba akuzi chete vano mazuva ano kava vachanzivana baba vamisodzi nevamwe baba anatasha moti kudii ndo mazite vafana baba anatasha mati kudii baba anati vachinoira makipa asiso kumeka sure kuti imimi vana chipunza imimi vakoma imimi pana zvamuri inamba 11 iri kutaura izvozvo. Joseph haana kudaro ari kuti isu hatina kutombokuvhiringa isi baba anatasha ana Natali vane mazita echirungu echindia ariko mazwana isusu vedu vana taingokanda mazita ungoti mbi marwei kungokanda zita unonyatsoona kuti ira yedu but baba anatasha vanorovera makipa ningiri kuratidza kuti ndiri kuti munhu waMwari Joseph anoti I am a governor. Vanhu vakanditengesa ndatone power but kunyange zvakadaro vakoma vauya. Ruben cheya yakwe, Levi yakweyo, Benji kunyange uri mwana wamai vangu hausi kuuya kuno kwekutanga uko. Mukuru ndi Ruben. Ruben akatadza kumirira kuponeswa kwangu pagomba uchiri Ruben. Simeon the mastermind yekukandwa kwangu nekutengeswa vangu achiri mukoma. Iwe ukapakunda apa taenda kudenga. Tinobva taimba tiende kudenga tinoona mavanga aJesu. Apa manje tikange taimba chimbo ichi unofanira kudaira. Kana wakunda nyaya iyi Mwari akupa simba haiwa wakunda. Pakupedzisira kanasa pa chapter 45 you can read this one. Chapter 45 tiverengere verse 11 tingopfuura neipapapa chechione verse 11 inoti kudii? Verse 11 ndichakuchengetaipo. Joseph auti ndichakuchengetai Mose ndichakuchengetaipo nokuti mamwe makore mashanu enzara achipo kuti murege kuzova varombo imi neveimba yedu. Verenga verse 48 verenga verse chapter 48 verse 10. Verse 10. Zvino meso aIsraeri akanga aona madzerere nokukwegura wakanga asichagoni kuvaona. Akaswededza kwavari Israeri akavasveta akavambundikira. Verse 11. Israeri akati kuna Josefa handina kufunga kuti ndichaona chiso chakozve. Zvinotarira Mwari wakandionesa navana vako Right, occasion ukaitarisa Josefa anotora vana vake muri yatomuvha aenda kuEgypt. Anotora vana vake atora vana vake anoenda navo kuna baba Ephraim naManase anoenda navo vakazvara ari kuEgypt. Ndobva aenda kuti vanokomborerwa wawane family blessing. Ndiri kuti inini vana vaMwari, given a chance if it were you, mbuya vevana vako nevana vangu avaone vazukuru vavo vanonzi muroi. Sekuru the same thing. Handisi kuramba kuti varoi variko, but ndikuda kuti muone kuti Joseph panoitika nyaya yese anotiye ndini Joseph. Mukavereka muchapter 45 Joseph anozvibuditsa pavakoma vake oti ndini Joseph achake vakanoblesswa nasekuru vavo. Joseph akaona vakoma. Nhasi maKristu anhasi avadi nevana vavo kuti vaonekwe nasekuru nekuti
pane nyaya dzekumashure nekuti kumba kwaJakobho uko ndiko kwakatengeswa baba vedu. Josefa akanga asina reason, aifanira kuvaudza kuti iminika vakoma varume vadoka kutengesa handidi mutombasosiyete navo, but anovatora kuti mudhara vazukuru venyama. Toda kungobvunza makristu anasi akakomborerwa naMwari nevana, vana venyu vanoziva here vana sekuru vavo? Vana venyu pana namai vakatora vana vakavabvisa kuna baba vavo, baba vakatora vana vakavabvisa kuna mai vavo. Ndiri kutoti munhu waMwari, teerera nyaya yaJosefa. Pazvishoma zvatataura izvi, teerera chinhu ichi. Josefa anoti zvakaitika kugomba zvakaitika, zvakaitika kwese zvakaitika, but vakoma kana vachinge vasvika, Bhaibheri rakandidzidzisa kuti Proverbs chapter 25, verenga mavhesi ainokasika. 25 verse 21 inoti kuti, kalutanga 24 verse 17. Mumbonzo apa verenga 20 tanga 24 verse 17 inoti kuti takatasa tichivhara nyaya yaJosefa. 24 17 verse 17. Uchafarisisa kana muvengi wako, usafarisisa, usafarisisa kana muvengi wako achiwa, kana achiwisirwa pasi moyo wako ngaurege. Usafarisisa kana muvengi wako achiwisirwa pasi. Josefa angadai akati varume zvamarohwa nenzara, pangadai pakacelebratewa, pangadai pakafarwa, pachiimbwa nziyo dzemazuva anedzi, send back inonzi chii yekudzosera, back to the sender. Pachiimbwa nziyo dzinotaura kuti Mwari vandikundisa, dzekuratidza kuti mamuripo tinodya vavengi varipo. Zvikazi neshoko raMwari usafarisa kana muvengi wako, verenga 25 verse 21. Saka kana usingafarise kana muvengi wako awira pasi unoita sei? Verse 21 verenga. Verse 21. Chapter 25. Chapter 25, yes. Kana muvengi wako ane nzara, umupe zvokudya. Kana muvengi ane nzara mupe chikafu. Kana ane nyota umupe mvura anwe. Yes, kana ane nyota umupe. Vanhu vaMwari ka, inzwai. Bhaibheri ringobudisa pachena kuti kana mavhiringana gadzirisanayi. Josefa anoti kana vanhu vaMwari maIjipita aripo, but nyaya dzedu tichadzigadzira tiri tega. Pfungwa yedu inofarira pana Josefa ndeyekuti akazvidisassociata nemaEgyptians, akati iyi yanyaya yeMumbai. I have seen women who are winning in the courts. I have no problem with that. It was not God's design for fights dzevana vaMwari kuti dzisetliwe nevahedheni. Haisi design yaMwari yekuti zvinhu zvaMwari zvitaurwa in the public arena. Haisi design yaMwari kuti nyaya yemuchato wako, mavhiringana nemurume waujaya wako idiscusswe mukati mepublic arena. Josefa anoti vakomana kana taakutaura dzekwedu vakoma vasvika. Inzwa munhu waMwari, inzwa munhu waMwari, usafara munhu wapesana naye kana awira mudambudziko. Unonzwa vanhu vachiti manje kana awira mukati medambudziko, unonzwa vachiti vakomana ndakaitsanyira nyaya iyi. Usatambe, ndakavatsanyira amwe neva vakabva vastroka. Hakuna Mwari akadaro. Ndakavatsanyira bamuni nava, munoziva kuti zvakangoita. Usatambe naMwari waEzekeri. Vanhu vachiroera chibhakera mudenga kuratidza kuti victory. Mwari ari kuti iwe usafarisa, usafara kana muvengi aine nzara mupe zvokudya. Ndoda kukusiyirai shoko iri vana vaMwari. Josefa akaona vakoma vake. Dzokera kumba kwenyu, zvekuchechi tazviona, zvegumi nezvipo tazviona. Tazviona uniform yechechi yese unayo, yemusangano wemayuthi taiona, matayi echechi unosunga, musoro chaiwo unonyatsogadzira zvechechi. Titezere, vamwe vanochengeta ndebvu dziri paposition, vamwe vanotopfeka tukabudura nenyaya yekunamata, tazviona izvozvo, but kumba kwenyu vakoma vasvika. Unonakirwa netii nevatorwa, but vekuchechi. Inini ndoda kukuudzai tichipedza nyaya iyi, verenga vhesi yedu yekupedzisira. Ndoda kukuudzai nyaya iyi kuti
inini handina senemu yekuti Seventh Day Adventist Church. Senemu yangu ndeye kwaChipunza. Chero kukaita ndurunani dzakaita sei ndokumba kwedu iko. Kana kuda kutonongedzera kuti mufundisi wedu uyu ari kuparidza ndo kwaChipunza, munotondowana ndakagara muvakomana vanorova chimonera varimo imomo. Ndokumba kwedu. Kana tava kunamata ndokuno kumanya. Chechi yakanditora ndichibva ikoko ndokwandakatorwa naMwari. Josefu ari kuti mapenzi asvika aya ndekwedu. Ndevekwedu vakomana ndovarasirani. Ndekumba kwedu. Ndiri kuti munhu waMwari, whatever situation that you went through, situation yayo Mwari akakupa mazuva akakuita kuti ubudire so that you would celebrate with your brothers. Vape zviyo. Farai mese. Haikona kunditaura kuti kwanzi Mwari ndiwedzerei mazuva kuti vavengi vangu vanyatsoona mushe. Aiwa, Mwari awedzere mazuva eupenzi akadaro. Mwari anowedzera mazuva ekuti vanhu vaone glory yekudzokedzana kwevana Mwari. That's why Mwari achitiyo vengeance is mine. Unoudza kuti Mwari unomudza kuti dhilai nemunhu, ndiudze kuti Uria paakaurayiwa paya achitori correct. Mwari umwe chete ndiye anoti ndiri shamwari yaDhavhidhi. Isaiah anochekwa naManase kufa, but Manase anotendeuka. Saka vengeance yaMwari iregei. Zvikanzi kaitiro kenyu kamunoita nevamwe vanhu ndokamunoitwawo kana Mwari akatarisa mhosva dzenyu. Ndiani asina kutadzira munhu apa? Ndiani mukadzi uya musi abatwa ari paupombwe zvikanzi tema kana usina kutadza pakasara matombo. Munhu waMwari rega ndikuudze, the same scale yaunoda kuregerera vamwe ndo scale yaucharegererwa nayo. Chiverenga vhesi yekupedzisira kuvanhu ava vane vakoma vasvika kuti inoti kudini. Matthew chapter 5 verse 43 to 48. Apa kana tichinge tadaro tabuda verenga tobva tanamata. Makanzwa kuti zvakanzi udewo kwako une ida vanogove kwako uvenge muvengi wako ineighbor iyo asi ini ndinoti kwamuri iwe uvenge mune muvengi wako but indoti kwauri idai vavengi venyu munyengeterere vanokutambudza. idai vavengi venyu munyengeterere vanokutambudzai kuti muve vanakomana vababa venyu kudenga nokuti vanobudisira chimira nekuti vanoita sei vanobudisira vakaipa zuva nemvura vanoina naisa futi vakarurama navakasarurama. zvandava kutaura izvi chechi ndoda kuti nditaure kuvanhu vari kurwadziwa musati pasita vanoti vanhu musarwadziwe. Ndiri kuti Josefa chakaita kuti aburitse zviyo kuvanhu vakamupersecute akati vakoma vasvika. So that superseded every other pain yaakanga inayo. Akati vakoma vekumba kwedu vauya. Uyu Matiya ari kuti vakomana pamutemo chavo ndokuti vavengi pasi navo ngavafa. But ndinokuudzai chinhu ichi imimi manje kuti mukwalifai kuva vana vababa vari kumusoro kudenga, idai vavengi venyu nekuvanamatira. Saka Joseph Matiya ari kutiye, inini Joseph ari kutiye, inini ndatarisa beyond the Dothan incident, ndaona vana vababa vangu. Jesu obva ati imi makristu ada kuenda kudenga. Kana mude kuva vana vababa vari kumusoro kudenga, idai vavengi venyu. Vape zvokudya, vape zvokunwa, vape zvokufuka. Kana zvingabvira mukati mesvondo rino munhu waMwari, pamusoro pazvose zvavaita mukati mesangano, kana paine munhu akakuvhiringa, kwanzi kana uchida kuti vamwana wababa vari kumusoro kudenga, ida nekunamatira vavengi venyu. You can't solve your issues in the presence of Egyptians. You can't deny your brothers grain because of Dothan. Panguva ine toda kunamata. Mwari vatibatsire. Nyaya dzinoitika dzekurwadziwa idzi. But apa toda simba raMwari vatibatsire. Nekuti Jesu anoti achinamata zvikanzi Mwari mutiregerere sekuregerera kwatinoita vanotitadzira. Same scale. So forgiveness is part of the qualification. I don't know. Pawakakandwa nevakoma. And ziva zvawakaitirwa namai Potifa. Because mai Potifa wakabva wanyarara kubva marumwezuro pai. Havanozombotaura. Ati ziva zvawakaitirwa. All what you went through. The pain is real. But we are now talking of a father
who operates above Jacob. Toda kuva vana vaMwari. Toda kuva vana vaMwari. Baba vari kumusoro kudenga vasingagari panyika. Mwari ndibatsireiwe panyaya dzinondirwadza dzepaDhothani. Vakoma zvavasvika vachida fizi ndotovapa. Vakoma zvavari kuda hembe ndotovapa. Vakoma zvavari kuda zviyo ndotovapa. Unodzvova nechikafu hama dzako dzichisafa nenzara nekuda kuti vakakukanganisira. Kwanzi kana uchida kuva mwana wababa vari kudenga, regerera unamatire vanokuvenga. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tibatsireiwo panyaya iyi. Mutitungamirire nekutipa simba rekukunda apa. Kana tichinge takunda Mwari, tinokunda bedzi nesimba rinobva kwamuri. Batsirai ini, batsirai hama dzenyu Mwari, batsirai vana venyu vakateerera nyaya iyi, kuti pese patafamba napo imi Mwari muwedzere, mutipe simba rekukunda pa every stage. Totenda zvose muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Sokora kanaka kunesu wafambi apoti noenga pasipo asimu ponesi achazo uyaje kutonga umambo wakeo Ariku kasika Jesus Ariku toka Deva Fabi Pachazo Tora Apo Jesus Oya Makua Ekare Apo Vandorara Vafambi Wakafa na Kristu Bachazaru Raje Bolu Walobuka Bachapona Pame na Jesu Ariku Ariku kasika Jesu Je Ariku toka Eva Fambi Bachazo Tora Apo Jesu Oya Tichasangana kumbusha we kudenga Tichaimbange kuponeswa Aponeswi ova Chaba pasirese Mana mate mambo Wedenga Ariku kasika Jesus Ariku toka Deva Fambi Pake Pachazo Tora Apo Jesus Oya Hallelujah Amen Hallelujah Kekuda wirati Techashe Namata simbira Kufaradakara Kufeka biri Kudenga Ariku Nekukaseka Jesus Ariku toka Deva Fambi Bake Pachazo Tora Apo Jesus Oya Ariku Nekukaseka Jesus Ariku toka Deva Fambi Bake Pachazo Tora Apo Jesus Oya Ariku Nekukaseka Jesus Ariku toka Deva Fambi Bake Pachazo Tora Apo Jesus